Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Inini vanhu vaindiziva semunhu aichengetwa neboyfriend yake. He was my fiance actually, but pakunobvisa apa tainge tatovawo nenguva tichidanana, but munhu uchitoona kutoti ane mari. Ndaiti zvimwe kuda maybe he was still studying me. Pari zvino zvindiri kunoka hangu kuSouth Africa, but murume ane mari ndava kumutya kutaura chokwadi. Murume uyu mukoma ainge aine mari yakawanda. Let me tell you everything about him. Ndaifamba nemotikari dzinodhura. Ndainge ndava kutozivikanwa nekudada. Nanhasi uno mukoma ndinoti kana ndikadzokera kumba ndinenge ndichinyara kana kuona vanhu. But I just want to thank God kuti Mwari makandirwira zvenyu pahondo dzose idzo dzandainge ndakatarisana nadzo. Mukoma nashe zviri nani kuroorwa hako nemurume anotambura than kuti unge uchiroorwa nemurume akaromba. Nyaya yangu yakatangira mainge muri muna 2018 pandakasangana naTinashe. Tinashe ainge ari munhu ainge aine mari. Chandakafarira paari mukoma nashe ndechekuti aipfeka hembe dzinodhura, ainge achigara muBorodilbrook, uye zvekare ainge aine makampani akawanda achiita zvekuchera goridhe, gold milling. Ininiwo mukoma panguva yacho iyoyo ndainge ndichitoshanda hangu basa rangu reaccounting, asi Tinashe akanditora moyo nekuti ainge aine unhu. Aiti kana akasvika kubasa kwedu, because ainge ava kuwirirana nemurungu wedu, so we had once done an auditing. Kambani yake ainge achiirana zvekungoti chero ndiine kampani, so he wanted the books to be sorted out. Mukoma nacho aiti kana akauya kubasa kwedu, ziso raaindipa so ndainzwa hana yangu ichirova. Takangodanana kwenguva pfupi pfupi akanditengera motikari. Akatanga kundipa mari. Chinhu 1 chakangosara pane zvose izvo zvaakandiitira, kuvakira vabereki vangu musha. Nanhasi musha iwoyo uchiriko, but mukoma izvezvi ndichishanda ndoda kuti ndinge ndichidhiridza imba iyo yandakavakisira vabereki vangu. Ndinotya kuti zvimwe kuda vanokwanisa kana kuzongotsviramo mumba. Ndine imwe nyaya iyo yandakaona kuDrumas. Nyaya iyo yakandityisa, yevamwe vanhu vainge vaine musha wavo uyo wainge uchitsva. Saka ndakabva ndachizotanga kufunga kuti zvino vabereki vangu zvandakavavakisirawo musha wakanaka chaizvo, but nemari dzeurombwa, kana kuri kunzi zvinhu zvake zvikazoti zvava kudaropa, because pane zvose zvaakandiitira changosara musha chete wandakavakisira vabereki vangu. Akandivimbisa kuti ainge achazondiroora and aigara achitaura kuti ndoda kukubvisira mari yakawanda. Mukoma nashe kunyangwe zvazvo zvinhu zvainge zvakanaka, but mweya wangu waigara uchingoshushikana. Paiva neimwe room iyo yandaiti kana ndikaenda kumba kwake ndiyo yega room mumba make iyo yandainge ndisingabvumidzwe kupinda mairi. Yainge yakatonyorwa kunzi office. Asi mukoma pandakazombotaura namaid, munongoziva kuti kana wava kuzviona sekunge ndiwe uchava amai vepamba ipapo, unenge uine zvakawanda izvo zvaunenge uchida kunzwisisa kuti chii chiri kumboitika panzvimbo. Saka ndakazotaura namaid. Ndataura namaid ndikati ko iyi office makey acho aripi? Akabva anditi makey vanogara nawo. Kunyange maid ainge asingatotendedzwi kuti ange achipindamo. Saka ndakamufeya ndikati iwe havana nguva here dzekuti vanombopinda nevanhukadzi ndisipo. Ane zvaakandiudza mukoma zvakangoitawo kuti ndinge ndichiva suspicious kuti room iyoyo, inini mupfungwa dzangu ndainge ndava kufungidzira kuti room iyoyo ndiyo yaaishandisa kuti kana kuri kunzi anenge aine vasikana avo vaanenge ainavo, vasikana ivavo aipinda navo murumu imomo, because maid
pane zvaakandiudza zvandisina kunyatsokunzwisisa. Akaramba kuti ange achindiudza zvose, akati ndinotya kuti ndinokwanisa kuzodzingwa basa, kana ndikakuudzai zvisiri izvo then mobva machizoenda mobva manobvunza kuna boss, basa rangu rinobva rapera. Saka ndakatongotanga kungonyumwa kuti maybe iye ane vamwe vasikana vaanopota achipinza murumu imomo. Ndaiti kana ndikamuti ndinodawo makey ekuti ndige ndichimbotsvaira nekucleana office, airamba, but aingova very defensive. Ndinorangarira nerimwe zuva tainge takatogara, munhu aifarira kuona bhora, saka takati takagara paya tichiona bhora, ndokubva ndangoti baby, akati ndikati ndipewo kamakey sezvo muri kuona bhora, bhora renyu rinobhora muri kuona, ndinokumbirawo makey. Akanditi makey ndikati ndipewo makey ndinge ndichienda kumbonocleana muroom. Mukomana ndainge ndakarara pamakumbo ake, akaita zvekundivhizura achindibvisa pamakumbo ake, zvinova zvakandishamisa kuti ko munhu uyu chandamutadzira chii. Ndakangopera power mukoma, but because of money I stayed. Murume anenge aine mari, kunyange mukatukana most of the times, kana kuri kunzi munenge manetsana paya, chaanongogona kuita ndechekuti anozongokubraiba nemari, obva angoti sorry, ndatongokutadzira chiwo mari iyi. Ndozvaaingoita, aingoti ndatokutadzira ipapapa chiwo mari, enda unoita zvaunonzwa kuda nemari iyi. Saka ndokupenyu pandainge ndichitongorarama ihwohwo pandainge ndichifambidzana naye. Even sometimes ndaiti kana paya ndikatukwa, akandituka akaona kuti anenge andituka zvinenge zvichindirwadza, aingonditi baby, chiwo mari iyi, enda umbonoita zvaunonzwa kuda nayo mari. Ndo life yandainge ndichirarama iyoyo naTinashe. Saka ipapo paakandikandira kure ndakabatikana, ndikatanga kuchema, akanditora akaenda neni kubedroom akanondinyaradza, ndokubva ndachizopiwa zvekare imwe mari on top of mari ainge andipa. Mukomana kana uchidanana nemurume wekuti sori yake isori inoperekedzwa nemari, amenoso zvazvinongoita semukadzi. Kunyange uchiona kuti panapa ndiri kutotadzirwa nemurume uyu, zvaari kuita handisi kuzvifarira kana kuti handisi kuzvinzwisisa, but reaction yako I guess yakatosiyana nereaction yaunokwanisa kuita kana kuri kunzi murume anenge asina mari, because kwanga kuri kunzi ainge ari munhu ainge asina mari, ndikadai ndakatongosiyana naye kare, because zvimwe zvacho zvaaita hazvisi zvinhu zvaungatarisira kuti murume ange achizviita kumunhu uyo paanenge achiti anenge achida. So mukomanashe akandikandira mari akabva anditi chienda unotenga zvaunonzwa kuda apa. It was more than $2,000. Ndakatora mari ndikaisa mubag, akanditi kiss, tikatorara twese paya, but ndainge ndatokandwa pasi kubva pamakumbo, because ndainge ndangomuti ndokuda kuenda kunocleana office sezvo imi muri kuona bhora. Mainge muri muna July 2019. Ndakashanyirwa nasekuru vangu. Sekuru vangu ava ndo vakazonditora vakandiunza kuno kuCape Town. Mukoma ndakakurira muPentecostal, ndaizviudza kuti mapostori ndaivhaira I am very sorry nezvandiri kuda kunyora apa, but ndochokwadi. Ndaiti mapostori anonhuhwa, vanongoraramira kunwa tea ende havagezi, ende ndainge ndisingaone sekunge zvinhu zviri serious zvatingatora serious zvekuenda kumasowe. Saka sekuru vangu ava ndainge ndakavavenga zvisingaite, because ndaivaona sekunge munhu anongogara aine mazitsvina. Saka inini ndainge ndichienda kuPentecostal, taizviona sekunge ndisu tainge tiri pedyosa naMwari. Muna July 2019 ndashanyirwa kudaro nasekuru vangu vanova mupostori ane mweya. Vakati kwandiri, muzukuru, mumba mako muno makanaka chaizvo, mune rima, namata uone chokwadi. Ndakatanga kutsanya after ndarota hope, because ipapo ndakanzwa hana yangu yechirova. Ndainge ndakamboudzwa zvekare nevamwe elder vekuchechi, vakati pane pamwe patakambouya kumba kwako tikaita Bible study, pane zvandakanzwa zvaifamba muceiling, but handina kana chandakambonzwa. Saka vakanditi namata, Mwari vanokwanisa kuzovhura maso ako.
after sekuru vangu vandiudza ndopandakatanga kutsanya mazuva 3. Nezuva rechitatu Tinashe akaenda kuSouth Africa nebusiness, akabva akanganwa kuKia office. Ndakapinda umba umo nenguva dzainge dzichiti 2 am. Mumba umo mainge musina kana anything that will show you kuti it was an office. Mainge muri empty, asi mainge muine coffin. Coffin iri rainge riri rewhite. Mainge mutori nechitunha chainge chirimo mucoffin mukoma. Coffin iri rainge riine glass pamusoro, kumwe kwese kwainge kuine mapuranga, but paiva nekapiece kainge kakavhara panenge paine musoro wemunhu, but face yake ichitoonekwa, asi painge paine glass. Pamusoro pebox painge paine ndiro yegold yainge yakazara nevhudzi randakazoziva kuti ivhudzi revakadzi vakasiyana siyana. Mainge muine zvuma zvainge zvirimo imomo nezvimwe zvandisina kukwanisa kunzwisisa kuti dzainge dziri mhodzi here, zvainge zviri zvei. Chakaita kuti ndige ndichiziva kuti mainge muine vhudzi rainge ririmo riri revanhukadzi. Tinashe ainge ari munhu ainge ari very weird mukoma. Patakatanga kufambidzana, guess what he said? Akati anofarira kuti ndinge ndichipota ndichitinta kuzasi kwangu uku. Aiti ndinofarira kukuona wakatinda, vhudzi rako rekunzvimbo kwako kwakavadzika. Saka aitonditengera bleach ndototinta kuzasi uku, zvokuti panenge pakaita sort of like blonde color. But ndaitomuti zvaunondiitisa zvakashata, because inini handisi mutsvuku. Zvinoda kuti kana munhu ari mutsvuku obvaita like blondish kuzasi kwake uku, not kuti inini ndiri munhu mutema then obva wanditi ndinge ndichidhaya vhudzi rekunzvimbo kwakavanzika. Saka iye ndiye aitondiudza kana nguva yakwana kuti ndinge ndichizogera vhudzi rekusikarudzi. Saka pandakangoona kuti mainge muine vhudzi ndikatoziva kutoti iri ibvudzi rangu, because ndiye aitondigera. Aiva aine kachigero kake kainge kari kadiki diki. Kachigero ikako ndaitombova ndiine picture rekachigero ikako mukoma. Saka kachigero aka ndokaaishandisa. Inini ndainge ndisingambomugere bvudzi rekusikarudzi kwake, asi iye ndiye ainge achindigera. Saka ainge akatobva mukundigera bvudzi iroro. Chakandishamisa mukomana nacho ndechekuti ndakaona kuti mainge muine goridhe rainge ririmo zvekare imomo, uye zvekare mune imwe plate yainge iri pasaidi mainge muine pfupa randakaona sekunge rainge riri pfupa remunhu, but rainge risina kukura, ende mainge muine musova wesadza wainge urimo. Ndakavhunduka ndikaziva kuti mumba umu mandainge ndiri munhu uyu is a ritualist. Ndakatiza usiku ihwohwo ndikadzokera kumba kwevabereki vangu. Mukomana Nashi handina kukwanisa kuti ndige ndichiudza vabereki vangu zvose izvo zvandainge ndaona. Ndakatanga kurongedza. Ndakarongedza zvose kutiza kwandakaita. Handina kutiza ndichiti I'm going for good. Chandakatanga kufunga, ihembe dzimwe idzo dzaainge akandipa dzandaingonzwa nungo, ainge achiti anoda kuti ndige ndichipa hembe idzodzo, ainge akati dzainge dzakabva kuTurkey. Mukomana Nashi ndaizeza kupa amai vangu. Painge paine rimwe dress iro raainge akatengera amai vangu. Dress iri rainge riine price tag ye 20 something thousand US dollars. Sutu yababa yainge iine price tag I think ye 8,000 US dollars. Nebhutsu dzababa dzaamai dzaidhura maybe dzaisvika almost kuma 1,000 something US dollars neka handbag. Saka zvinhu izvozvo ndo zvandakangotanga kungofunga kuti but pane zvandakapiwa akanditi ndaifanira kuti ndige ndichipa vabereki vangu, but ndakangonzwa hana yangu ichirova. Ndasvika kumba ndakatora dress riya ndikaripeta peta ndikatya kuti munin'ina wangu anokwanisa kuzobvendenyura. Saka murume mangu mainge mungori nezvinhu zvakangowanda wanda. Ndakabva ndachizoritora ndikarisa mune rimwe changani bag mandaitoziva kutoti hakuna anozombobvendenyura kusvika ikoko. Ndikaisa mumabox ndokubva ndasila ndikasiya zvakadaro. Ndainge ndichiti kana kuri kunzi akazoti ari kuda kuuya kuzondibvisira mari ndopandaizopa vabereki vangu, ndodzainge dziri pfungwa dzangu. Ndainge ndisingazivi kuti munhu he was a ritualist. Mukomana Nashi ndakabvisa zvose zvaainge akandipa
ndikatora mahandbag ndikamaisa mumotikari. Ndakabva ndachizodzokera kumba kwake kuBrook. Ndadzokera kuBrook ndakanosiya zviya, ndikadarikira ndikaenda kwaainge achindilojera. Ndakatora hembe, zvandakangoita mukoma ndakaona kuti hembe idzi dzakawandisa, ndikati zvokuisa mumabhegi it's too late. Ndakatora magumbezi ndikamawaridza pasi, ndikatanga kutora hembe dzose, bhutsu dzose idzo dzaaindiodhera even kubva kuUK dzichiuya kuno kuZimbabwe, ndichingoisa pamusoro pemagumbezi ndobva ndasunga, ndichisunga ndichinokanda mumotikari. Ndakabva ndachizoenda ndikangonosiya motikari ndakaipaka, zvinhu ndikangozvisiya mudining, zvose zvaainge akanditengera nedzimwe mari dzaainge akandipa dzandainge ndisati ndashandisa. Ndakangonyora kapepa kandakasiya mubedroom make ndikati, Tinashe, patakatamba tose pakakwana, ndine zvandava kuziva pamusoro peupenyu hwako, please undiregerere, ini handichakwanisi kuti tirambe tichidanana. Chishamiso chakazoitika mukoma Nashe, ndine shamwari yangu uyo anonzi Nyasha. Nyasha uyu mukoma, she did something zvekuti handitombozivi kuti ainge achifungidzira kuti inini ndinopenga here kana kuti. Panguva yandakatiza iyi, shamwari yangu yepedyo Nyasha akanditi ndakapusa. Nyasha aiva munhu aida mari zvakanyanya uye aigara achindishora kuti ndiri kutiza Tinashe pane zvimwe zvinhu zvaainge achida kuti ndinge ndichiita, saka iye ndiye ainge ava kuita sekunge ndivo vatete vangu. Tinashe aiva nedzimwe nguva dzekuti aiti kana tichifamba mutauni aikwanisa kungoti benzi iro rine magadziko akanaka. Ndobva ndati, naiwe Tinashe, chii chauri kuda kuzama kuita, because tinenge tasangana kana nebenzi rechikadzi. Obva tonditi hei, tarirawo nebenzi iro rine magadziko akanaka sei. Saka ndaisanzwisisa kuti munhu akaita sei, if you know what I mean. Saka ainge ari munhu wandainge ndisingachanzwisisi. Apa Nyasha aigara achindishora achiti ndiri kutiza pfuma nenyaya yekuti ndiri fanatic kuchechi, hanzi ndakanyanya kupindwa nereligion too much. Kunyange pandakamuudza kuti ndainge ndiri pamutsanyo after sekuru vangu vandishanyira, akanditi ndozvamunonetsera imi, munozviona sekunge muri pedyo naMwari stereki. Kana manga muri pedyo naMwari maizoita lula nevarume vasati vakurorai. Saka iye aigara achiti iwe uchagara uri wenhamo, dai zvako watisira vana Tinashe ava. Ndakazomubvunza kuti naiwe Nyasha, zvandiri kunzwa ichokwadi here? Akaramba. Asina kundiudza, Nyasha akatanga kufambidzana naTinashe ndisina chandainge ndichiziva. Mushure mekunge ndatiza Tinashe mainge mava muna 2019, Tinashe akatanga kumupa zvose zvandainge ndakaramba. Akamuvakira imba kuGlenlawn, akamutengera Range Rover yainge iri yebrown, uye akamubvisa pabasa rake apo paainge achishanda painge pari pake panochengetwa nherera. Ndakaedza kumuyambira ndikati, Nyasha, munhu uyu wauri kufambidzana naye, murume uyu ane chitunha chandakaona chiri mukofini. Mune munhu ari mubox mumba make, asi akabva andibloka kwose. Akati ndine godo rekuti iye zvino ava nemari inodarika yangu. Mukoma Nashe, mugore ra2020 rakati rasvika gore ra2020, Nyasha ainge achirarama soft life yekuti munhu wose aimuziva, mukomana anondiziva paFacebook, ainge achitongogara achitongoposta mapictures ende vanhu vaiti vakakomenta ndainzwa moyo wangu uchirwadza. First of all jealous yekuti saka ndakatoramba Tinashe murume ane mari. Apa ndichiona iye Nyasha ainge achiendeswa kunzvimbo kwandainge ndisina kumbogara ndakaendeswa. Asi kutanga kwaMarch, Nyasha akatanga kuchinja. Akatanga kuposta mapicture mamwe awo ari kuDubai. Mapicture awa mukoma Nashe ndakatanga kuva very suspicious. Ndikati Nyasha munhu anofarira kupfeka tumabikini, kungopfeka hembe dzedze dzinenge dzichingorakidza muviri wake, but ipapo ainge ava kungogara akapfeka hembe dzinovhara muviri wake wose kuita kunge mukadzi wechimuslim. Ndakati sezvo munhu ari kuDubai, maybe ndokusaka asiri kuposta mapictures. Tichazoona kana adzoka kuZimbabwe. Adzoka kuZimbabwe mukoma Nashe ainge ava kungoposta mapictures ake iwawo kana kungoposta maselfies. Nekuti tainge timbori shamwari, munin'ina wake akandifonera achichema akati, sisi, Nyasha hachakwanisi kufamba, paguvhu pake
pane chironda chisiri kupera chinongobuda honye, ende honye idzi iye ndiye anenge achidziona. Uye zvekare kana tikadaidza maprofita ndo vanenge vachiona honye idzodzo, asi isusu tiri kungoona hurwa. Ndakaenda kumba kwavo mukomanashi, ndakangoita zvekungozvishingisa. Pandakaenda kumba kwavo ndakanzi ainge ari kuGlenlone. Pandakaenda kuGlenlone mukomanashi, ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza. Ndikati nyasha, ndozvawakasarudza izvi kuti unge uchinditorera fiance yangu, asi hazvinei. Pandakapinda muyadhi make mwoyo wangu wakarwadza. Nyasha ainge ava neimba yakakura yaainge akavakirwa. Pandakati ndichinopinda mudining, ainge akaradzikwa pafloor. Mukomanashi munhu anopera, paita sekunge painge pakarara kamwana kadiki. Ndakaona chishamiso. Aiti akatanga kukosora waimunzwira tsitsi. Amai vake vakati mufukure uone. Zvandakaona ipapo zvakandityisa. Kana kugara muZimbabwe ndinototya, kutotya Tinashe. Mukomanashi ndakati ndafukura kajira ako kavainge vakamuvhara nako padumbu. Kwese uko ainge akashama because aiti ainge achinzwa kutsva. Apa ainge akaita kamunhu kadiki diki. Munhu uya wandainge ndichiziva ainge aine figa rainge rapera. Pandakanofukunura kamucheka ikako kainge kakavhara padumbu pake, guvhu rake rainge rakashama. Painge paine chironda chainge chakadzika mukomanashi. Munoona mwana kana achingobva mukunozvarwa, zvinenge zvakaita paguvhu pake kuti panenge patori nekachironda kana guvhu radonha, ndozvainge zvakaitika ipapo. Waitoona nyama yemukati uchinatsokuona kuti chironda ichi chakadzika. Akandiudza nezwi rainge riri pasi pasi achichema, akati Tinashe akandiudza kuti inini ndakadya mari yake, saka mari yake yava kudya inini. Mari yaibuda mumuviri wangu, mari aita yekudhonza ichibuda nepaguvhu pangu, aidhonza maUS dollars. Pandakatanga kurwara ndakamuka ndikaona achidhonza mari ichibuda muguvhu mangu yainge yakanyorova neropa. Ndakatanga kuchema, ndakagara pasaiti naye. Vamwe vachaona izvi sengano, asi iye Nyasha akafa musi wa20 April 2020. Akafira mumba imomo. Vaiti kana vakaenda naye kuchipatara zvaisabatsira. Mukomanashi hanzi paiva nedzimwe nguva dzekuti vaiti kana vakatarisa aimboita sekunge anonyangarika. Vomboona hanzi paine chiskeleton chinenge chiripo, asi izvi hanzi zvainge zvichiitika usiku. Akazoti afa akaendeswa kumochwari. Paakadzoka mukofini make hanzi mainge muine madonhwe eropa awo ainge achionekwa nababa vake. Hanzi mainge muine ropa rainge ririmo. Paakafa, motikari dzake mbiri dzaainge akatengerwa dzakatsva dzega mugaraji pasina moto. Motikari idzi dzainge dzatorwa nehanzvadzi yake yekumasvingo achiti ainge achida kunodzitengesa. Motikari idzodzo dzikatsva. Tinashe haana kana kumbouya parufu rwake. Akangonyangarikawo, akangomubhlokawo sekundibhloka kwaakaita. Inini ndakasunungurwa nekuda kwekuti ndakabetserwa nemunamato nasekuru vangu nekunamata nekutsanya. Kana uri mukadzi wechidiki, pfuma inoonekwa pangava pari paInstagram neFacebook, vazhinji vavo vanhu ava vanenge vaine mari vanoita zvemarituals. Musachiva zvinhu zvamusingazivi kuti zvakatangira kupi. Nhasi Nyasha ari muguva, akashandisiwa mukoma, anotoshandiswa. Amushuwa nditori nedzimwe nguva dzandinomurota anenge akarara pamusoro pealtar achishandisiwa. Ndinoona mudumbu make munenge makazara mari. Saka handizivi kuti kumurota kwandinoita ndozviri kuitika here, but ndohope dzandinorota. Mukomanashi, nyaya iyi ndanga ndava nenguva refu ndakangoichengeta mumwoyo mangu, but ndinokuda kuti munge muchizviziva kuti mbinga dzakadaro dziriko. Ende iko zvinozvi nditori munhu atori nedepression nekuda kwezvandakasangana nazvo. I wonder kuti kana akasangana nevakadzi vakaita seve muno muSouth Africa vanoda mari, sekunoku kwatigere mukomanashi kwakazara makaradhi. Makaradhi awa parestaurant pandinoshanda navo
vanoti kana vakaona angava ari muZimbabwean kana kuti muNigerian anenge auyapo parestaurant, vauya havo kuzongonwa because pane kamini bar kana kuya kuzodya, vanenge vachishaya kana pekubata, vachiti vachifamba zviya vanenge vachiita sekunge vachatwekera munhu, vachida kuti vange vachizopiwa matip, ende vanopiwa matip noti zvekutamba. Inini kana ndikapiwa tip, hana yangu inenge ichingorova. Ndikagamuchira kana iri cash mukoma, ndinotya kana kuiisa muhomwe mangu nekuti zvandakaona zvakandityisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvinotyisa izvi. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Inini ndainge ndiri mbavha mukomanashi, taitopindira vanhu mudzimba dzavo. Unombozviziva here kuti kune mishonga yekutoti unokwanisa kana kutouraya munhu ukasabatwa. Mukoma kubikwa kwandakaitwa, ndakabitwa nasekuru vangu vainge vari mbavha. Sekuru vangu mukomanashi ivo vakabva kuMalawi ndokubva vachizotanga kugara muMbare. Vakazotanga kuita zvechirank master zvekuhwindi muMbare umu. Saka vachiita zvechirank master kudaro ndopa vakatanga kushandidzana nevamwe vanhu vainge vachiitawo zvekuba. Saka vachiita zvekuba kudaro mukomanashi ndopa vakabva vachizonosimbisiwa, vakabva vachizodzidziswa kuti unozvisimbisa sei kana uri munhu anenge achida kuti unge uchirarama nekuba uchitorera vanhu zvinhu. Saka sekuru vangu vakazosarudza inini because ndini ndainge ndiri sazita wavo. Sekuru vangu mukoma vakandiudza kuti ivo vakacherera bhuru mukomba. Bhuru iri vakaita zvekutohaya vanhu vakavati vange vachichera gomba vakavabhadhara. Vainge vaine mombe dzainge dzakawanda. Mushure mekunge vanhu vaya vapedza kuchera vavabhadhara, then ndopa vakabva vachizotora bhuru ravo vakatanga kuritinha vakaenda naro mugomo. Vakaritinha kubva kuvillage vakaenda naro mugomo. Vakaritinha kusvika richizonowira mumugomba imomo, vakatanga kufushira. Vakandiudza kuti vakaita usiku hwose nehalf a day vachingofushira chete gomba iroro rainge rakacherwa nevanhu avo vavainge vakapa peace job yekuti vange vachivacherera gomba. Ndakazotanga kuitawo zvekuba mukomanashi. Sekuru vangu ndo vainge vachindisimbisa. Ndaiti kana ndikapinda mumba zviya ndaifanira kuti ndige ndichizosiya ndaita tsvina mupoto. Saka ndaiti kana ndasiya ndaita tsvina kudaro, vanhu vepamba ipapo vaisambondibata, ende ndaitonzwa kuvaviwa kana kuri kunzi mapurisa anenge achinditsvaka. Ndaingonzwa kutovaviwa. It's either ndaikwanisa kuvaviwa muzasi metsoka dzangu kana kuti muhapwa umu. Ndaivaviwa zvisingaite. Ndaingoti ndikanzwa ndichivaviwa kudaro ndobva ndatoziva kutoti panenge paine mapurisa anenge ari padhuze. Ende ndainzwa maungira munzeve dzangu. Ndaiti kana ndikanzwa maungira ku right side ndobva ndatoziva kutoti kana ndikaenda ndakananga ku right side ndinobva ndatobatwa nemapurisa. Asi kana ndikangobuda ndakananga ku left ndaisabatwa nemapurisa. Mukomanashi, ndine friend yangu akatoponda munhu, akasvika pakufa, haana kubatwa nekuda kwemishonga yatainge tichishandisa. Mukoma, ndakazobatwa mushure mekunge ndatadza kuita tsvina. Takapinda mune imwe imba kuWaterfalls. Tapindamo mumba imomo, ndakati ndichida kuita tsvina, yakaramba kubuda, kutoedza kuita yekudhonza nezvigunwe kudai because ndaitonzwa kutoti tsvina yainge yakamira kumusuwo uku kwatinoita nako tsvina. Yakaramba kubuda mukoma, kutogomera kutoita sei, yakaramba kubuda kuzosvika kunze kuchichena. Ndichingorwa nekungoda kungoita tsvina. Vamwe vangu vainge vachingodzungaira vari mune mamwe marooms. Ipapo mukoma, pamba ipapo painge patori pamba pemunhu ainge akatorumbawo. Ndokubatwa kwandakaitwa plus kufa kwakaita sekuru vangu kwakandivhundutsa. Ndikaona kuti izvi zvandainge ndichiita zvaikwanisa kuzondipinza bhizi.
handina kuda kuzoramba ndichienderera mberi nebasa randainge ndichiita rekuba. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisivisa, ndichange ndichizotevererako ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangokoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Anzi pandainge ndiri kuwaterfalls zvakaramba kuti ndige ndichizadzikisa miko, anzi takangobatwa tirimo mumba imomo. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.